Rufaro momori, rufaro momori, areroya. Amen. So kuziyo kumuneta mapostora, kutukufa murayiro waJesu, nokuti paribe munhu yasharara mhandire tiyeziba, saka kudadirana kukupedza nguva mapostori, areroya. Amen. Saka sochitsidzo chakataurwa nomutumwa mapostori, kana chinge mapostori aparara, panongana mapostori papera mazuva 21, poitwa inozi 21 ganisa ruti, kupereka gamba kuwaridzi. Saka nyasi uno mapostori ndezvetaunganira, madzibaba Razaro varira apawo, panyadzo kudya, hoi mhanya mhanya mapostori. Saka nyasi uno, ndinoda bakuzwa kuti pano munhu asvota nechikafu, wanongova kupiwa chikafu waje, wasamukwe. Rufare komuri mapostori. Ya, ipapo madzibaba hamurivi nhema. Zivaika mapostori kuti madzibaba Razaro varira apawo aka. Rwendo rwavo vakatofamba vakatopedza. Saka zvakatosarira isusu tasara panyika kapanapa. Saka kana iri nguva yekudya ka, ngatidyei tifare. Ndamunzwa ka kuti mapostori epamba panapa vabaya mbudzi negwai. Saka aiwa, ngatidyei tipembere upenyu wamadzibaba Razaro mapostori. Ovo, ovo. Mapostori, sezvo ndanichiparidza sandakanganisiwa noawa mapostori, kurarama kwa tichiba kudadirana, nokuti chese tichafa. Mudzimu unoera uchipinda muZimbabwe mapostori muna 1965, wakasvikira pagandanzara, wakanobata shunhu wasuspenda isiwa nabhutsu mapostori. Akabva abva ipapo akanosvika paone masvikiro, akaimbira kavhesi kokuti, ndinoka mutambo, kandinako, kokushevedza wemasvikiro. Ndinoka mutambo, kandinako, kekushevedza wemasvikiro. Adaro mapostori, masvikiro yese akabva asiya hembe dzauno mishonga, wakanotanda kunamata. Rufare momuri mapostori. Wabva ipapo mapostori, shonhu wasuspenza akanga aJohani, apo akazenga akaenda kumusoro kudenga kuna Jesu, akabva asiyirawo chiprofiti chacho kuna Dos Santos anoaiye Emmanuel. Ndosaka makazwa mapostori muna 1981, wakaimba wakati, Emmanuel, Emmanuel, tawe kuchema, tawe kuchema, tawe kuchema, tichengete. Ipapo mapostori, ndipo warungu wakada kutanga kuuya kotendeuka, wakanyepiwa noizwi kuti imi warungu hatina mateba nemi, nokuti makabaya Jesu miriyo makungu aribe mhosva yakapara, parazima kuuya muno muZimbabwe makaisa pfuti pamberi Bhaibheri kumashure. Saka mapostori akawanyepa kuti kana muchida kutendeuka tokubatai maoko nokuseri kwaoko, wakabvuwa zvisiya. Zvabva ipapo mapostori, Dosa Ndosa akazisiyira chigaro chacho kuna waWimbo, wakaenda pagomo romutemwa, wakaimba wakati, wakatumwa, wakatumwa, uyai tirangane, ye wakatumwa, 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 ye wakatumwa, wakatumwa, uyai tirangane. Ah, madzibaba, chiitei kagagata nenzara isu, inga munozivanika kuti kutenda kusina mabasa kwakafa, iko kudya kwacho kaikoko, ndiwo mabasa achonazve, sandizvo here nhai mapostori? Ya ndakutopedza madzibaba. Saka mapostorika, mugare muchiziva kuti muchafa. Nyangwe makatodini, nyangwe makatodini, muchafa chete. Zvokuti kwai munomota vamwe tiribe, munondofa chete. Zvokuti muri maprofita anodiwa nokadzo yese pamasowe tisingadiweba, hazvikutadzisei kufa baizvozvo, munondofa chete. Zvokuti kwai Yesu sana madzimai nhingi, tinomanhinga akakurisa fani muchitinyima manhamba, kudenga kuribe izvozvo bamuchandofa muchizvisiya izvi, zvakandofanana izvi. Ai ai, kwai kumapostori, musandosarita kumhanya kudara chifemuruka kwaiko, ohoko pokare. Ah madzibaba. Hakuna kumira mushe kunze uku. Hanzi nyama yese yaenda kumapoto uku. Hanzi ana osho mole vangosvika kana kuti vakasimudza poto yake yake vakabva vatiza. Hanzi musondosi vamboedza kuvamhanyisa asi vachepo. Haa varume soka. Saka magaririko ipapo. Hinde yakatowatsvaka uko. Ai, ai, ndiwo waiwatakura here? Haidi hwi. Tirisoja rerunyararo, kwamuri ndinoti mufaro, tirisei kwamuri. Irisei mishando, ndiriso jareru nyararo, kwa muri ndinoti mufaro, tirisei kumuri. Irisei mishando, muri ndinoda, tiko batana, vanzgisi sane avo vakapesana. Atikos, nyame ya pora ya umana, gatichike midegisha. Iwevega, shungoro wapote wai, indoro wapote mbuzi, ndombo zvidere mzekujika wai. Dipuse zvangu, ndatroye midegisha, mapoto tunomatengesera namai Moze. Once, pakure madzonga madzonga digozi, musaite manindi manindi, timbo chikongeke, na amana. Tiseye wimbuka, andido zvinzwa futi izvozvo, pakura fast uko. Andichada malena, vanongoda zviri feya feya, ndirikuda vacho vanowandirwa, vanonzi maplayer. Panefoni dzinopisa, dzimwe dzakaitwa mazita.
bebiri nemasasi, rinonditumanisa, mazuvano zvakachira.